video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang tiri papo pane ma-artists age cards. Do you think vane fair chance yekuva in the music business as compared to their counterparts varume? Unaona semuone rangu kudhara kwangu ndandimbori nepfungo yawina hauri kutofunga usina kutaura unodhara ndane pfungo yekuti maartists esikana anodzvinyirirwa ndikatombogadzira ridhimu rainzi but pane rimwe racho so rainzi ranga rinwa skana chete iroro raiimbwa nezvema-equal rights chichiti vasikana kana vachidaiwo vanofanira kuoneka kwese kana vachiriro kana vachidii zvese but at the same time ndakazofunga futi imwe pfunga yekuti no vasikana futika vane chimwe chinungo chacho chekuti nekuti ndiri musikana haasuda kutry chamani isi tinotry chamani totry zvoti ndichitozama kuti ndonomaite se but musikana anogona kuita situation yengumwa kana ningiri kungoimba kana one song wabada utofila kuti zvakadhakwa handisi kuti dzikombostick wozomona after a year saka ina feel like kudai vasikana vachimgoya handiko ndaunochemera kudainzanisa nechirume ngatingodini kana ndichimbo 10 masongs artist wechirume iwo imbo 10 karekoda mustudio hauzoshaya kana 1 pa 10 ipapo inodiwa ne 1 so ina just feel like kuti vasikana vanozozviregerera chamani kuita chimwe chikuyema chaya chekuti ndikudzvinyirirwa ndikuita sei chimbotanga waimba ndikautora tinipa rhythm zvafanira rhythm ndakabudisa musunono rinonzi neanda rhythm ndina vasikana 2 let be nadarula ipapo cha rine masong about 35 vamwe 33 vese vamafesi you get point yandikutaura hazviroti handidi kushanda ndini handoda kutoshandira nasikana ukatarisa ndakamboita rimwe futi conscious lens of the art ndakatozoita zvezvekutongoti ndakangoniswa paSims Labs zvichinzi pane rhythm ndakati ndingatenge kubudisa vasikana but abudisa 5 ndopanakazotanga kufonderwa navasikana anenge 6 ndotatsvaga vazoimba parhythm after abudi ndakandazobudisa vakomana after vasikana but why unongochitry uda kubalance kuti maya vasikana vaona kuti uda kutry kuvapusha but iwe nerimwe side havasi kuzvipusha saka ndionanga vanorelaxa too much hakuna chinonzi kudzvinyirwa mangoma munoimba jamani imba handikunyeperera mapersonal sezvana ndichikudza kuti ini mazvi ekutanga ndaitofunga kuti maartist ari kuvhaira but ndasati ndasvika jamani ndasati ndasvika pamba unongobvunza nzvakarekodha handimbonzwa zvawakarekodha interview chaiwo ukaenda kubasa unokabvunza tione zvawakabva nazvo kuchikoro budisa kamacertificates woburisa kuti ndakabuda nema-B kana nema-U iwo ndovakusaridzwa kuti ma-U ako hatinomadira kana ndaitese hatimade ndosemu nemagitari jamani kuti toshande nemunhu yanenge da kuona zvawakamboita saka kana pasina zvawakaita iwo hapana. Okay, do you know like the reason why ndakubvunza nyaya yevasikana pane nyaya yaitenderera like a few years ago yekuti maproducer mazhinji anotora advantage nemaartist mazhinji of vasikana vanenge vachitry kuda kuti vadii hanzi vanotora advantage yekuti vanhu vanenge vari in position of authority umvaita se over amutitanga wandida but king tisida kuzosimbisa tomboti nini hanamelas ndingori ndega ndingori single ndakagadzira magitari angu ese yarira munonitaurira imimi kuti because vasikana vakuti vakanaka zvekudaro here zvekutoti tikatoda zvoti kabuda murodhi mugermany chingo ndakangopfeka kana hembe ndakanzi timani chichima nditsaya ndongofamba kana ne4 artists ndingashaya vasikana zvakaita zvemagitari here jamani handishaya saka ini ndikuti vanhu ngavasawande ini njama ndofarira vasikana even ukabvunza I think wondozviziva ndaitombofamba it should be 2018 ndaiita mashows vasikana chete ndaifamba naLips Faceless Joella naLady B ndaingoita vasikana chete ndaenda nawo kwese mashow wabata ndichitozvazvo ndaida kutobatsira ini ndinotoda vanhu vanoda kushanda jamani saka ini ndinononge ngatisatsvage panhu pekuwanda napo kuti ndazoenda kustudio irambaka kana akuramba kurekodha woenda kumwe mastudio mangani kujamani
chenda kakuna wasingagone wobudisa masongo acho masongo anongorira jamani wabata saka iwe udora mgo wandira chingoti nini ndakazoenda kunika ndikudiwa saka ndikukwanisa kuimba bozo wana team ndokuda ko oskida hapo oskida vasika fata arikuda tamuka utafuta arikuda level zoda arikuda alright ko cash lips arikuda futi okay ndonange ini pangu wacho ndozonange ku relax kwewana kutsvaga pekuwanda napo pepe kuti baba emba washaya mari mumba wabada ubva unodza mukadzi ndabirwa chamwari ndichingode ndikoburuka kombita ndabirwa wangu mukadzi anye kuti wabirwa kufana udzokera unotsvaga mari kuti vadye nevana wabirwa yes it's fine saka udati aitese warira nzara ufana unodzokera unohasela urenda unobaho kana zvanetsa iba alright iwo satima tomboti kune musikana ari kuona chikungi program yedanhe what can you say kune munhu angari madoubts ekuti I think inini am talented achozvumba kwawo inini ndiri kuti handisikurambira kuti kune vanodaro ndo number 1 mukanzobata point angada kuramba number 2 ndiri kuti iwewe semusikana usadiscourage kurodzeswa mashure nezvinhu zvekuti ndakazosvika kuna producer nhenga akati akundida kuti uimbe ona enda kane mari unobhadhara womupa mari yake kana asiri kukwanisa enda unotsvaga mamwe maproducer akawanda haungadzoseri kumashure nemunhu wani jamani iwe unenge wasvika sei do you know sometimes jamani pakanzi kana papati chaipo muri papati do you know pakasvika kana wasikana 4-5 vanhu vechirume pane vanotongoona kuti uyu anosvikirika kuti ukona kuti dai kuti musofta iwe usawe munhu iye iwe munhu ungoti varume ngavatotya tindosvika here apa anotyisa bhozi ukasvika uine chimwe chaya chekuti I'm open boys hamuna ntongonongori open you're open for everything saka ndononge vanhu ngavasadzosera kumashure just because ndaenda kustudio ndanzina team ndokuda kuti uimbe ibva kuna team enda kune mumwe kana usina mari hasela wangu kuona indonzogara chiudza vasikana vandotoshanda nokuti wangu kana muchidaita zvechihure zvavakomana zvechi musaite nawo nemagitari musaite nawo neekustable musaite nawo nemustudio kana usina mari it's better unohura navakomana vasinei nezvemagitari vokupa mari unobhadhara studio yako uimba because the moment wachada kudhila nini ndikangoninzana newe zvatodhakwa ndikwasotofonana namuproducer ndotolingana neti usamborekodha agona akadhako anozodai saka ndonange ngavasadzosera kumashure nenyaya 1 yekuramba bhozi nyaya yaitwa nemakore jamani chimwe ndakazoenda ndikasofta jamani isi tashandana nasindi nanani anateerai nanani napaulin chimbovhunza twane 1 ndiyero wakambonzi tokuda vani makore mangana vachimba vasikana vatingorikona nhasi enda vachiri kungorekodha jamani why iye ari kuzoti nini ndikaenda kustudio ndonyengwa akanaka stere kupfuura nheze nyaya tutaurai ndo perception ine vabereki kunzoko kuti vanototi haiwa vana vedu ndosaka tisingade kuti vadai but inini semusikana kandinoudza mai yangu kuti mama dondowati uku ndezvekubasa amana kune vasikana vanotopiwa mukana ishe hatina vasikana vatinorekodha kuti mai vandoyawo musiya mustudio kutomuperekedza even nenge kusatopinda kumuperekedza wangopaka mota panze toti ndandaya kuzosiya mwana yakusession otorekodha woenda vati kana mapedza mozondiudza havanei nazvo jamani mucharekodha nguva yemuchadii saka iye waya ari yega anozongonzi ini ndiri kudiwa why saka ndonongera haiwa jamani mabasa ngaiva munhu ngaite serious nebasa raka jamani kana manager chaiwo kubasa anotoyanzoona kuti uyu munhu anotoshanda naye uyu anosoftika pane mumwe ndonoti uyu asoftika jamani saka iwewo zviite munhu asingasoftike usangoende ungonoti hatisi kuti munhu kugara uri serious vanosekera nemuchese but pane munhu panotooneka kuti uyu munhu ane malimits haasvikika hausvike jamani pari iwe untoziva kuti namwe asikana kutoti ndosvikapo anotyisa even nyange muchiosekerana so unongo tinoti akamusimaira kanje kuda kuti tingowirirana panapa but the moment achatanga kuda kuchinja ndakudaisa nyaya mukudana hatiwirirana hapo sidai vasikana vese vaidaro jamani vasikana tikashanda nodai ndakadana navo veseka otherwise kana wabvunza vese hapana kana wani ndechitoti masistra nangu zvitori nandi toenda titoti boys ndichagireo kabhebhi kana chida muzvimabhebhi stereki kwei ndokudii tiri kushanda tese mabara umwira zvidumpfure hai dhiringiri painepo alright ngataurei nyaya yemanagement tiri kustudio kwatima how have you managed or are you managed
all these years kuti uve sustainable the money inenge ichipinda neinenge ichibuda mustudio mako? Munoona king zvinoitika ini nangu ndakazvimirira seni handisi kudiscourage vanhu kuti vasamanage ori vasamanage kwasaita sei but ini ndakazvimirira. Hamukona music yedu yemuno muchamani yakati hainyatsounze zvekudaro, saka especially isusu semastudio hamene kana ariwo mapindiro uriwo mubvunzo wabvunza hazvo, but isusu semastudio ndinoona kunge zvekumanejwa zvekuita sei, zvemari zvavangozvitaura zvekuita sei, jamani ndinoona kunge unongozvikwanisa kutozviita munhu uri wani muone rangu. Okay. Because munhu yarida futi mari kwa wabara manager wacho voro vachazodiwa vachakumanejera mari dzako, saka ndinoona nemamiriro akaita zvino unopedzera manetsana vanhu, but vanhu vasikatozoti mai akutorina mari rasta kunzo dzishoma. Iwo unoziya mari dzishoma ijamani, mavhidhiyo chaicho vanhu vanobhadhara mari vangani vanoda kubhadhara wabara vangani. Ini ndakatonozi mari pastage kusvika kuti wangu ina ndakarekodha vanhu jamani vese almost 90% yematisi emuzimbabwe, saka hapana need yoti atisi ane chinoda kusumudza timani vene mari yangu woimba ndauraramoka nemhuri wabara. Saka ini ndinonge kuti zvimanejera zvino wega it's fine, it's different from artist. Artist obviously anotoda ke manager for my bookings for cheap because kuti utora na artist direct zvinonetsa, but ini as a producer ndifunga kuti ndinganide kumanagerwa kuitwa sei na anyone. Ndinononge ndinozvikwanisa mino kana iwe winaye I say lot of isusu asongo ndiko unobvunza so pezela tokutenesa takuda kutoziva pamwe naye inoma circumstances ndofana ngende naye ipapo ndopse point yanambotaura like as you were saying your normal circumstances as well ndofana ngezve asapa usotopindura unaye here andina. Thank you very much takafanana saka unakana secretary inini isinoshanda tiri tu unani nemuchini wandakuratidza rumwe shure kwako chilo. Okay. Tisi tinoproducer music tiri tu hatitodi mwe munhu anotibatsira wangu tiri maproducer muno inini naiye hatodi manager pari because andoziva kuti jamani mamanager vachauya handikuona tiri tu toda manager kuti atimanage muno manager zvatingatiti ndezvekuti tikatona mwedu atonetsa tinotopasirana anga nditi wangu uyu ndiyanyoziyana naye ari kuyanyonetsa saka ini ndatongomupasira kuti zvakati ini ndongoitawo same thing futi ndomupasira. Okay. Kwabata wow. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazi nyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero